Government misses villa deadline. Scramble to organize alternative accommodation. Zvachizoenda manje muri yeZimbabwe. Sanapinda mashoko abudanyuka panapa zvinzi aiwa government yatadza kumita deadline panapa yemavillas kupedzisa kuvakwa kwawo. Vakuva vamubishi kurwa chipatapata chaiko kuona kuti aiwa mahead of states asvika toma accommodata kupi. Sanapinda mashoko abudanyuka panapa ndobva subscribe like usina on the bell like kuti amwe gamuchinzi. The government hired a Swiss company which brought in 500 workers and splashed millions of United States dollars importing materials from the United Arab Emirates in a race to complete the villas before the summit. When Newsday visited the construction site in Mount Hampton yesterday, workers were busy working just 2 days before the summit. Several heads of states and government, including President Nangolo Mbumba, Namibia, Samia Sulubu Hassan, Tanzania, President of Lesotho arrived yesterday. Deputy Chief Secretary and National Coordinator for Flagship Programs and Projects in the Office of the President and Cabinet, Amos Maurawa, who is overseeing the construction of the villas, did not answer the calls. Domashwa tukona pana prince aiwa vakomana avava vari kufambira nhau idzi vakazama kubata nhamba dzemunhu ari responsible but haazi kudavira foni yake iri ngopinda is not answering but tikunyasa kuona kuti nyaya iripo panapa ndeyekuti aiwa information yaipublishwa yaiti maSADC villas akakompletiwa zvinhu zvese zvava in place but 2 days kwangosara 48 hours takaona zvinzi Newsday iri kechiripota panapa achiti aiwa vakomana vari mubishi kumanyamanya marules haana kana zvinhu aiwa zvanyasa kuratidza kuti nyika yeZimbabwe aiwa haina kukwanisa kumuita deadline yaratidza kusarongeka ndava kuti mamwe mahead of states atosvika vachiona zvinhu zviri pastate yakadai kutize mafungiro enyu motokudi pamusoro penhau ipinda comment section medu usana subscribe like and turn on the bell icon.